Ndidi kubhuliwa ini. Yomwe ngavandisiye naye otami makambondoona ndichikumbira vanhu mari kana kuti ndichitamba game kani. Ini panapa ndakazvidza ndipe kusvikotandare ndichibvisa mastress. Anenge achida kupa magift it's like murestaurant uchipiwa pisi. Ivo ndo vanenge ari kumalive vachipemha vachitonga vachadambuka tsinga dzekwese kwese. Dorini this dorini havaneti neni. Havanetiwo neni. Havanzwiriwo mwana wangu tsitsi uyu. Handidi mari dzavo. Handivati pamaplatforms angu kuvabloka doesn't mean kuti ndinopenga. Uri kunzwa tani. But captain avaka ari kunyata hanzoni ndorinosadaro captain vavanoutsinye kuti muro ire murume rinonzi captain ndisina kana mapepa ndinorikuvadzisa ndikarisungisa reri. Ndakada kuti zvokutamba neni. Kana ine nharo ngaandiratidze pano ende ndichada kumushanda. Yomuradza kuti ufambe nemalavu nemalikes achiti chikumbo chakambofonyoka achienda kunoroya. Namukati anofunga kuti ndingakwatisana anoda kutonga vanhu kuno kuFacebook TikTok akamira sani. Hanzi Dorini ndewangu ndotamba neni tambi nawe ini. Harinyeri kuda kunyepera ndotamba newe unondizira kupi captain. Handitambi nemuroyi wechirume ane gumbo rakatyoka achienda kunodya vanhu kunoroya. Simurume rine usimbe rinopemha ne. Riri richichumhanyoko. He kanda chawina cheyesu kanda rakazvara zimurume risina kukwana. Rinoda kutora vanhu kadzi richida kutora ini manje handichikwati sikuna captain. Ndokunyudza yase kuri ndikutaurire muno South Africa kana uchiti makangwara. Inzwa magift inzwa unozoona kuti ukateerera zvinhu zvacho zvarari chitotaura. Hanzi ngade kutuka talinani mari yakadaro. Tarini akauya panapa akabata 25,000 kuchiva mari pafona 25,000. Ina sandamboibata. Uri kuda kubata 25,000 nenhekekini uchisura uri musango uchipemha wakagarira magift. Mari yavo yapani paTikTok ndiye urombwa kumamai inotokandwa magift nevakangwara vanenge vari kumabasa vachiita mashift. Hanzi handisandatoba hani ndikapuhwa mari iyo yekupemha zvineski kuchiva mari yepafoni murume iri harinyari richiti kusviba kunenge pasi. Ndinokumamisa yase kuri chikumbo chenyu cho ndinokutsvagira vakomana vemubhurengu ndikauya ndakazadza kuti vakarohwa nemabhurongo ukafonyorwa. Ndoda kutondijairira sere kachitanzi. Hanzi he apa anenge achitaura achitonga ari kumira newe. Same hona makuhwari inaro. Pabox game yai. After box game akatanga akabva andifonera. Akati Dorini ndichiona kuti Meli akakuvenga. Ndobva andiudza audio raMeli. Uri kunzwa? Meli achiti Dorini usamuise pabox game iro ramuise chindakamuvenga. Ndobva atombotuka futi Meli. Nhasi aona kuti kondendi yake yapera ari kutsvaga mari hameno kana kuti mari yerendi kana kuti yechibayiwa nemupanga ari nekugara musango. Muka iya inonzi captain inopfeka zvibhurugwa zvimbambashure zvindwidwi zvine zvakapomba gumbo kuti twa. Yes, ndaitoti ndinovada ndinovarespekta but kana andimamira haana namba dzangu handimuzive ini. Kana basa naye handinei anonditati hanzi he Dorini waitamba Nox iwe anozive chiko nezvenyaya dzangu naTarini naNox. Hanzi he Dorini wakambotamba naTarini. Ndakatamba naTarini kupi? Ndakatamba naTarini. Tarini akandiwisa panapa akandidestroy ndikarusa everything that I used to have achirwadzawo ndaifamba neBM yangu ndine everything kwangu. So vanondivenga nemabhuricho but ari busy because badhimbo uchada una badhimbo ichi. Ndinoanyudzisa vaya ndigotsvaga dombo remutoro ndigotaura nemanagerians ndigonyepera kuisa chipasuri cheche ndoshandisa machatsi amabhujari. Ndoti polisi yaimonaisa dombo iri. Nandakukwana ndinomunyudza uya uyu. Vasatomboita zvokutamba neni zvavo chifungwa kuti ndinokwatiswa navanhu. Pana kana munhu andombotya inini. Handidi zvokubhuliwa. Ndavaita malive avo vachipemha. Ini ndaichitovanyarira ini zvavanoita. Chikuru chacho nechisendeichonyara kuti tokati vanhu ivo ndo vanotonyadzisa. Indrina ndikabvunza kuti ndoda kuvhura peji rei ndoti ndoda kudzidzisa vanhu vane vana nedisability nanhasi mwana wangu akamuka. Ko ivo vanorariswera vakarara kana captain naye. Kana akuda mari omisa mukana munonamuka tsvina nemazina ekirimu. Roenda musango mweme rinopaka ronyepera kunge rinotengesa huni richisura ririmo richipemha kudarika zvirema nemapofu. Ndosaka Mwari vakamutyora zvikumbo zvezvi. Next time Mwari mutyoresa ari mairi anyatire mari achinyatso-kupemha. Uri kunzwisisa? Muchembero ari kuda chimunyaya dzevanhukadzi. Inini ndigotyiswa naCaptain inini. He Tarini zimurume risina kukwana ndononzva mukosho wamwanhukadzi. Uchademba chawakaimerera Captain kusviba kuti tsva. Unongoona maziziso anenge echitaita yai. Kuita ziso raCaptain rare ready kudai nekupemha magift. Anenge akati ziso bwai dai Mwari achingozvitema nechitsimba raramba rakadai riite bofu. Ziso wakambona kuti maziso aCaptain akatsva kuita ready nekurindirira mari dzevanhu. Chimhata chimboro chine mati kanda chawinacho yekada kunge tsinga dzekumhata Captain. Zvako zvokuti unotaura kuti ndatoona kuti wangu uchitotaura pepe wangu uchitotaura uchitotya. Hauna undiitira zvazvokuti unenge uchituka vanhu uchita tsinga dzako dzise dzekumhata nedzimachende dzichadambuka. Wangu uchiti Dorini wauchitoita uchirima uchifuridzira because I'm musumba. Ndokupedza usati watanga mudhare.
kumhata kwamaka zenzi Dorini ndewangu nditotaona kusari kubeche ndisi shamwari yako infutseka rinyari zimuchemberei zvao shamwari dzakasara kuchikoro kumhata mazichende matematema ako captain mazichende matematema akazara zviyo zijende kufa rinenge renhoro zimhino mukana munonhuwa waifunga kuti nini ndingadana neyo nemukana mako makanga muchina mukatsvina baba vanonhuwa mhata nehapwa zvese vai ndakakakumbira kustage papaina windi president ndakashaya ndakaona max ndakafoka ndafi nechikumbo cheya nechibhamba chitakabata unoda kuiswa panikimba posta urani kumhata kuiswa paposta rekuti ushungurudzwa vanhu kadi tsinga dzako captain dzekumhata dzaunoita kana uchindituka wadi kudzita uchitoita uchitiva Dorini ndewangu zvekudaro Dori ndototamba naye hatitambi newe mboro yakagomarara isina nemusa newe tamiurisei hatakusuwa nenyaya swera uchisura wopema mari woenda kunoshira mukadzi nemari yekupema chimhata chamai vako tuziso turi mugomba tinenge kafull stop keduzvi iyewe captain iwewe rumhata rwamai vako rwakaputana musatanyoko kumhata kwevahama dzemukadzi wako dzese ndokutukira hama dzemukadzi wako dzese ndichitanga ndichidzifambira ndichiti kumunhu ndipa $100 wanzwa mai captain ini ndinopisa ndiri moto muzhinji unotobatwa netauro nyoro hanimbofi ndakawachiswa nemunhu wechirume sanike munhu wechirume ndiye munhu ndinosaudza kuti mhata yako shamwari haufa ukandiwachisa captain satanyoko ndinokusiya urimo mukati iwewe zimbwa remunhu zibabairire pari achitotaura kuda kundinyenga ndinganyengwe nemurume akasviba zvakadaro wokuti mazina acho akaita Kenya ngatotsvage kana mumwe munhu akanaka asina chaainacho ndikatomuchengeta ndingati ukaona mari ndikasvirwa nemboro yacaptain ndenda zvidzikisira sterei kumhata chimboro chakafutunuka rinondijairira zimudhara ramunoonerera munoti captain rine chimboro chakapinda chimboro chakafonyuka chebrown chemeruni sata rinotofunga kuti ini ndinofamba vese vane mapeji madiki inandu akana basa nemagift vane mapeji madiki vese ndinovapa inonzi chinyi vane mapeji madiki vese ndinopinda kumalive kwao ndikakupedza captain musatanyoko kumhata kwamai vako kwakaora waifunga kuti ungadye dako rangu iwe fake handinyangu nemurume anopema ini ane zijende kufa unopindira panyaya pwarini puhwakamari natalini usiyane neni kumhata stupid idiot zimurume rine kumhata kune matushi kunoerera matushi waifunga kuti ungandidya iwe captain wakanditarisa iwe ugodya inini manje negumbo rangu rineri ugoridya iwe ndigopa iwewe mhata iyo nezumboro shotwa zvimwe singatomboite musha mhoroi zvirofamba aiwa zvisikana kutombofamba izvi zvakatobata kutomira kunge hendibhireki chaiyo kuendawo nobva kuti handidi zvekubhuliwa panaaamedhera nekuzimbabwe yese afunga kuda kundiitisa konde ndanitanga kungondidena achitora advantage ndibatira mwana kuti ndeisaka wakabara chirema yetu vari vanenge vanditsvaga zvaoma but unoziva richi indokufarira zingaite but ndoshari saka every day unongomuka uchaja foni yako ungoya patiktok kuti angongotuka vanhu zvinondizura iuyo mwe uchimwana chekaremara weDorini andikana basa naye ari kundituka urituka ndakuitei andikana zvandakamuiteni andikana chandakamutadzireni asi ndakati fair life hama dzako dzese dziri kunhenga unonzi kuchiko kwadziri kweyo wakangosara muSouth Africa uchitengesa mabhurungu unenge waona 6 mabhodhero emabhurungu oda kuituka captain kuti pamhata kudi ndakati moboys akadya mari ndakambotara newe izvozvo you are the one who called me kero ndakaenda ndakazvimiririra wangu ndine mari dzangu zvakaitwa nashinga handinei nazvo ine I was not part of it handizive shingi tokotaura kuseri but handina zora ndakambomukumbira mari you failed your life wegaba chako don't blame others for that unoda attention is too much Dorini attention unoida ene chinondishamisa chacho unoda attention and auriri ndo panondishamisa unozoti panano tasaone wena sonda attention stereki haana kana chaina charire haatozikana aite sei
unoda attention stereki unondituka ndakutadziri ndakuitei nata zvandakaita ndakangotaura nyaya yangu kana ini Talini ndomuda imhosvo ndoda munhu I love Talini, yes, of course. Nikadeo ne marry. Munanona brongo. Nikadeo munanona brongo. No pay my life. What are you going to do to change my life? Notara kutanzo nikadeo nikanyenge munanozara zvirema ndopengere. Munanozara chirema. Tauri. Sara ndomboda ndichairira. Kana zvara na zvirema ndovaisa ku. Zvara na great man kuno ndo ma wheelchair ndo mapiwa nani. Unotengera wheelchair nyika ndakazvara chirema. Ndozvinenge zvapa mufeso chiita kuti ngosaportana ndozvo asiwo richirema usapotana nani saiwo richirema here mwari ndozvaanenge mwari wekuita sei andiwautowa kuna matere mufeso